Varume, munoziva here kuti dambudziko rataurwa nemurume uyo haisi mhosva yevakadzi asi itori mhosva yevarume pachavo. Chimbotangai manzwa chichemo chemurume uyu tozotaura nyaya yacho. Toita sei seZimbabwe, senyika, sevarume toita sei kuti vakadzi ava vambomira zvechihure zvavava kuda kutanga izvi? Nekuti kana vakaramba vachizviita sezvizvi, ndoona sokuti sevarume vese Zimbabwe yose ngatimbopindai murodi tiite strike, tichitomacha chaiko chaiko. Pamwe government ikapindira zvingabatsira kuti kana mukadzi angobatwa ahurira murume life in jail. Regai ndikuudzei zvinhu 2 zviri kuita kuti problem iyo irambe ichiwedzera ende ichatoramba ichitowedzera. Problem number 1, varume vakawanda vemazuva ano 90% yavo iri kuroora vasikana vakatanga kuita chihure vachiri kuchikoro. Varume vangani mazuva ano vari kuroora mhandara? Kana uchiroora munhu asiri mhandara, zviri kureva kuti uri kuroora munhu akatadza kuzvibata ari mumaoko evabereki vake. Unozotarisira sei kuti munhu iyeye azozvibata kana uchinge wamuroora iwewe? Ngatimboisai iri percentage, ngatimboti 85% yevarume vemazuva ano ndo vari kuroora vasikana vasisiri mhandara, kunyange zvazvo ichidarika zvayo namba yacho. Pa 85% tinobvisa 5% nekuti haasi wese musikana anoroorwa asisiri mhandara anozohura mumarriage. Kune vasingazotohuri vanodzikama zvachose. And then pa 80% yasara pane imwe 15% yevanohurirwa vasingazvibate. Saka zvinhu izvi zvinofambirana 50-50. Kana muchiroora vanhu vajaira kurara nevarume vasati varoorwa, zvinoreva kuti nhamba yevarume vachahurirwa nevanhu ivavo ichangowanda. It's 50-50. Ini ndakambogara kuJoza kana paine vanhu vakambosvika kunzvimbo dzakadai nana Durban. Varume vakawanda variko havachatombodi zvekuroora. Even majaha haachatombofungiri zvekuroora nekuda kwemadhiri iwo yaya. Even makazobvunza vanhu vari kunana Canada nekunana America, zvatowese. MuZimbabwe munomo zvichiri kutotanga izvi. Ini ndakazviona kuSouth kwandanga ndiri, hazvisati zvatanga muZimbabwe munomu. Reason number 2 inokonzeresa zvinhu zvakadai ndeyekuti varume muri kuhura kunge imbwa. Akakuudzai kuti Mwari anobvumira kuti murume ahure mukadzi asahura ndiani? Zvekuti gore negore unobatirwa chihure ka3 ndo zvinokonzera futi kuti munhu azogumisira akuita izvi, nekuti vanhuoka ende social media iriko. Saka pamwe pacho ndimi muri kutovapusha nenyaya yekuita zvinonzi zviri normal kana kuti zvakabvumirwa kwamuri kuti muite zvechihure. Saka ndizvo zvinhu 2 zvandangoti ndikuudzei nhasi. 1, kana muri kuroora vasikana vasisiri mhandara, tarisirai kuhurirwa, nekuti zvinhu izvo zvinofambidzana 50-50. Munhu akahurira vabereki vake achangohurirawo iwewe. Chechi2, musatuma vakadzi kuhura nekuda kwechihure chechimbwa chamunoita varume mimi, chihure chisina kana skiri. Dzikamai, gutsikanai nevakadzi vamakaroora. Ukangoita chihure chete, iye anotohurawo.